Morning, guys. I was just listening to this song. When I recorded this song, there is a part ndakati kuna producer asaid say anything on this song because whatever that I was doing on this song, I did not even know what I was doing. Hanzi ndakangoerekana ndakuchema naSimplex and I knelt down and I started speaking in tongues. So I told them, do not remove anything and do not mix anything because there is something special about this song. Saka, every time when I'm just feeling some type of way, I play it. It's like a prayer. It's a common song, but pandakaenda kunoimba. A lot of stuff happened in the studio. Simplex akasimuka akandisiya studio, and there was Wasu and the other boys. Everyone else akasimuka akandisiya studio, and they said I was just speaking in an unknown language. Ndofunga we took about 3 hours on this song. Vakamire kuti ndite calm down. I don't know what took over me. It was not normal. I don't even know what happened. So I told them, do not mix it, do not remove anything. Kuchema kwese kwandakaita, everything I said, the tongues, I just said leave it like that. So it was, I don't know, I think the Holy Spirit just came over and took over. Imagine mu studio mune they were actually boys, nevamwe vanhu vaitomwa doro, and but I just got carried away and I started acting like crazy in the studio. And the Simplex akangosiya the record button, instrument player, Wasu wakabuda, vanhu vese vakabuda. So it ministers to me, I think, I don't know. If I'm to explain kuti chii chakaitika right now, I don't even know what happened. So I told them to leave the song yakadaro because it's so deep. Whatever that happened, it's deeper than deep. It was very powerful. I've never been in that state, and daipanga pane a video, I'm sure ndakarekordwa, but everybody was like, okay, what is going on? And I think vanhu vanga varimo mu studio, they were scared because some people don't even know vamwe vanhu havana mati. So people get confused as to what is happening. But I think it's just the Holy Spirit that took over, and I started speaking in tongues. I started crying. I started, manifesting. And later on, that's when I realized I am actually kneeling down, and I stood up. And then when I looked around, there was no one in the studio. I had to actually call out, guys, because studio kwaSimplex ukapinda door rinovharwa nekunze, So I had to ask them. They were like, no, we didn't know what was happening and we did not want to disturb you because it's like something was happening to you. And it was like smoke. It's crazy. I saw like smoke mo studio mo booth mandandiri, like smoke chai wutsi, like something is burning. And up to now, I do not understand what happened. Up until now, I don't have an explanation as to what really happened that day. So every time when I play it, I just end up ndakuchema. It reminds me of my life, of how God has been good to me, of the grace. Sometimes when you sit back and you look back, you just realize God has been faithful, considering where you came from or your life or how you were, where you were. And kungoti, some people will never understand the gratitude that we always want to come and, put out there. It's because you don't understand where some of us came from when life was really hard and was hitting very hard. And God just came and he just showed up and he just showed off. To some people, it might be very little, but when it comes to me, I celebrate every little thing
that happened to me, because there's a point in time in life where I thought, no, this is the end of my life. There was never a time yandakambofunga inini in my life that, okay, I'll be here. My here might be nothing to someone, but my here now is everything to me, because there was a time when I thought, no, I am done with life. You know what, life can be so unfair. Sometimes, and I think of how people call me by names, how the insults I get, everything that happens to me. If only some people understood where I came from, and all my downfalls, and all my my risings. If only people understood, would know it's a phase that God was taking this woman. I'm sure people would really know kuti kudenga kuna Mwari. Some people would really understand kuti zvinoitika mumunhu ka hazvisi zvekuti munhu amhurwe, but ndezvekuti ukuru hwaMwari huoneke. Imagine how I've been so unfortunate, me myself as a person. If I start thinking about my relationships, I can start from my relationship, just to think kuti I was that woman wekuti mu life mangu ndaitoda kuti I want to have a husband and many kids and stay with my husband for the rest of my life. Then you get married, and then zvoramba, and then you get married, and then uona kana kuti munhu wakuti ndakudanana naye 2 minutes munhu iye obva kusiya for no reason, or munhu obva kuchita, and you are just by yourself. You're thinking, what is this? Chii chaizvo ndine munyama here, ndine chii? But unozoona kuti no, Mwari anenge ane zvaari kukuticha. As much as people vakakuti hai hure rinochinja sarume, pane kamwe kalevhu kaunenge uchidaurakidzwa naMwari. Because honestly, if you don't pass through certain things, you never understand the grace. If you don't pass through certain things, you never understand God's mercy upon your life. Pane vanhu vakaitwa write off. I'm one of the people, I've already written myself off, but there's nothing good that comes out of me. But God still came and showed me that there's everything good that will come out of your tears. Sorrow you may endure tears for the longest time, but Mwari anozongouya ozvirakidza. So it goes back to the song when I was recording it, kuti Mwari, I think he was just trying to say something. Even ukauya nchitaura kuti ndautenda Mwari ndatenga stand, ndautenda Mwari ndatenga mota, because there is a time yekuti ndaifunga kuti andimbofowo ndakatenga motikari, andimbofowo ndakatenga stand. Unozoona chiti amaititi vanongoya vachiti ndaane chakati, vongodzoka mangwana kuti ndaane chakati. Aiwa, hakusi kushamisira, unenge uchitotenda Mwari kuti ndini here. Nyange watenga kavhitsi chaiko, unozvitarisa sokuti ndindatenga kavhitsi, pamwe nemarange rover, iwe pamwe nediki. But because unoziva kwawakabva kuti ndaitomborina kana ngoro, you need to celebrate that vhitsi. Ukatenga kana hembe 2 per week, you celebrate. Mumwe munhu anofunga kuti saka zvinoshamisirei zvekuti alright adai so. No, it's because you don't understand kuti munhu ane level raanenge akabva rekuti kana akatovhitarisa, ini ndakatovhitarisa right now, I see myself as very rich. I don't care the kind of people you call rich. Myself now, ndotozvitaura kuti ndiri mbinga, because life yandairarama nelife yandakurarama, so ndinotozviona kuti aiwa Mwari akapindira mukati meupenyu hwangu. Ndine nguva yekuti the last 3 days ndakashare I think maphotos angu nevana vangu takapfeka matishets akafanana, and that time ndanga ndichangotanga kuita humaiti too. Do you know kuti pane nguva dzatairara nevana ivo vaivai tisina kana kudya, tadza sadza, unodya supu. So wakambonzwa, unoziva kana usina mari unoona unge supu inonaka, usina mari so kuti madomasi neonion woisa salt otoseva, unotonzwa kuti ndadya, otomwa mvura otoguta. That was my life then. But now pandinoenda mushopu so ndichinotenga nyama, so ndinoyatsofila kuti kudenga kuna Mwari. Andikunyebere, I feel so proud kuti ndikutenga grocery. I feel so proud when I'm swiping so ne bank card. Did you understand what I'm saying? You don't get it. Mwari ane nyasha, and every time I thank God for my life. And I get so emotional every time when I think about it. Like even today, I'm just here sleeping. I'm thinking, kuti kwandakabva kure. Iko mune zvikutoitawo title deed. Iko mune zvikutoitawo motikari. Iko mune zvikutoitawo vashandi vanotouya vachiti morning ma'am. Iko mune zvikutoitawo, life is not easy. And when you see munhu achipengereka,
understand. When you see munhu achipengereka achida kutenda Mwari, do not discourage that person. Munhu ari kuziva zvaari kuita anenge achiziva kwaakabva. Vanhu tine kwavakabva. Vanhu tine kwavakabva. Kwekuti ukandiona ndichipururudzira kana kuti 500 wonzi inoshamisirei kune mamiriyoni. Aiwa. Ukaona ndichitofarira 500 kwandiri nini imari svinu kudarika ane miriyoni, because kudhara kwangu 500 chaiyera. I never knew kuti unotobatawo mahani 100 chaiyo yaiyera, you know. So you need to be grateful, and you need to understand when someone talks about the grace of God, or you need to understand when someone is celebrating what God did for them, because it was never easy for them to be where they are now. The little that they have, allow them to celebrate. The few that they have, allow them to celebrate. The twat that they have, allow them to celebrate, because you do not know where they came from. You never understand, because you were never in their shoes. Allow people. If you see someone posting their husband, don't say kuti anoshamsira. Angasinotombosvika pa that level yekuti aifunga kuti okay, so I will have a husband, or I'm gonna wed. Angasingambozvifunge. You understand what I'm saying? Because angangojaira kuitiswa, and angangojaira kungoshandiswa, and angangojaira kungotreatwa kunge bepa. So if you see them bragging, oh, my husband, no, it's their time. Haasi kushamsira chero ukazouya uchiti anoshamsira nezvisingashamsiri murume yaya achaenda. Allow them to be happy nemurume wake panguva iyoyo. Because nguva yekuita murume haana bhodho rakaiwana. Akapa mwoyo wake kuvanhu vasiriwo for the longest time. Vanhu avo vakamutsondora, vakamuita rough, vakamuabhisa, vakamushandisa, vakamudya mari, vakaita vamwe vakabira mhiri naye. So allow that person kuti auya achiti I want to thank God for my husband. Allow them, because life yake angasingatombozviziye. So I just came to share this with you because this morning I am very, very emotional, not because of anything. I'm just so grateful, you know, to God for everything that He has done for me. For every little blessing, I am just so grateful. I come and ndinotamba, ndigofara, ndigoposta, not because I'm showing off, but because I am happy, you know. So today is just one of those days that I was counting. I was counting what I've achieved. I was counting what I've acquired. I was counting the progress that I have made so far. And I just said, Marika, makanaka. And to some of us, you know, I've done all this by myself. I am totally proud of myself because I have made it by myself. Pasina kana mwemun. There are moments where you would reach out to your relatives. There are moments where you would call uchikatirwa mama phone. There are moments where you would beg people, you know. There are moments where you would ask people kuti ndibatsireyo, and nobody will be there for you, you know. But the same people who used to treat you as trash are the ones who call you now. Hey, you know, there are moments per function type, nobody could call you because hauna value. You understand? You are so valueless. You are not worthy because you have no contribution that you put whatsoever. You understand? There are times when I used to be in that situation. Munhu akafa chaiko haudzwe. Munhu akarwara chaiko haudzwe kuti ndingari muhospital. Because unenge usina basa. Pakaitwa function chaiyo, there are point kuti mumagroups emafamily haumo because hauna basa. There is not need yekukudeidza. You know. So when I look at all that, and sometimes even vamwe vanhu vaimbonditreata like that, ndinonyatsovatarisa so vachindifonera, and I'm thinking kuti munhu uyu anombofungwa here kuti kudhara akambondita rafu. Ndombozvifunga
munhu yanombofunga kudhara kuti when I used to call them they never replied, you know. You understand? So moments like this allow a person to celebrate. Do not think uri kushainirwa auziye munhu kwaakabva. Do not think munhu ari kushamisira auziye munhu kwaakabva. You know, do never think someone is posting stuff to show off. Kwaari zvinotoshamisa. Kwaari zvotoshamisa. You know, kuti ndatenga motika nzomwe kune vane 10 vakanyarara. Kune mbinga dzisina noise. Then kune mbinga dzine noise dzakawanirwa grace. They can't keep quiet. Hey, people are different. Some people are quiet, some people are loud. Some people celebrate their achievements in peace and in quietness. Some people can't contain. They want to make sure the world knows. You understand? So I'm just here to give hope to somebody who's hopeless, who thinks, no, inini nezvandirizvi handizosvike, or nezvandirizvi handife ndakasvika ipapo, because life has been so tough. Life can be tough even for 20 years. And in a flash, yotongochinja. If you look in the Bible, Sarah akasvika pakuchembera asina kana mwana, and when the angel visited Sarah akataura kuti uchazvara mwana, Sarah akaseka. Even with you chai pana mwana unoseka. So akanzi unozva kuti uchaita mari, anozviseka because akavhutarisana kuti nenhamo yandaona indoita mari ichibva kupi. So never give up so soon. Never even give up now. Where you are just being tried. You are just being tested. You are just being strengthened. You are just being boosted. The next time when you stand before the crowd, you will say, truly there is God in heaven. Zvese zvikuitika kwauri izvi. Munhu unosara ugoitwa nemucalling ugobvumburudzwa nevanhu. Chakanakira Mwari is God is a respecter of no man. God blesses who he wants, when he wants, and how he wants. Pane vamwe vanhu kuti vanotaura kuti dai Mwari ari sekuru vavo ungadai wakafa iwewe. Because to them vanoda kukuona uchitambura, vanoda kukuona uchichema, vanoda kukuona uri restless. But Mwari ipapo pacho panenge pachinzi pana mwana asingatobelieve izvozvo wakudriver. Mwe munhu anenge achitokudza kuti motikari haisi yake. And I've got so many people who are always saying, havisi zvake, hey, remember paya akazoti ndatenga chakaita chisa chake, because they don't understand the blessing of God. Blessing yaMwari ikauya mangwana unotenga motikari, next week ugotenga imwe hombe, next week ndo zvinoita blessing yaMwari kana yakuya. Inosiya vanhu vachingotaura kuti havisi zvake, iwe uchitoenda. You know? Ndo zvinoita Mwari. So you deserve every good thing that is coming your way, and you deserve to celebrate. You have the right. God is for you, it's for everybody. And kana Mwari akupa in public, celebrate in public. Hakuna zvokunzanzi, unonzwa mwana chiti kuda kuonererwa muchazonzwi. Listen, you were humiliated in public, you were shamed in public, you were embarrassed in public. You still have to come back and celebrate in public. Wakachema pamberi pevanhu. Wakarambwa pamberi pevanhu. Wakasungirwa pamberi pevanhu. Saka now Mwari zvakuropafadza, why you want to make it private, so that people will keep laughing. Your enemy should know that where they left you, you moved. Your enemy should know that where they left you, you moved. You shifted. Why should the enemy not know kuti hanzi vanhu vafanire kuziva? Pavaikuseka handiti vaiziya? Pavaikuona uchisvimha musodzi handiti vaitoziva kuti iko nezvari kutambura? Pawanga wakasunga uri kuchikurubi, they knew kuti uri kutambura. Saka now Mwari akukomborera, vanofanira kuzviziva futi. And in this time that God is blessing you, never wish your enemy to die. Never. Vamwe vanotokudza kuti hakuna kana kwazvinosvika, because they always want to see you cry. They always want to see you shed tears. But kana Mwari ari atombokupa, zvavataura ndo hazvisina kana basa.
I've just not gonna bus. So I just woke up feeling this way. And these days I'm just quiet because you know what? Sometimes you know what? I just don't want to be talking, or I just don't want to be out there. I just want my me time. Do you know Tombo? Itanguva iyoyo ndinoona vanhu vachiti amaiti tivanyarira what is going on, not because there is anything going on, not because there is anything going on. Ndine time ndinotomboda kutongonyararo zvangu. Mama, how are you? Muri palife mama? Kunaka kudai zvinoka ndimukirira ndamuka ndingori very emotional today. Kana unozarimba kutongofeel ndinozviita unombozviita where I just wake up and I'm emotional for no reason. That's what I do. Hapana, not even anything bad. Just be today. You know what? Ndatanga kufunga nyaya. Okay, come, let me introduce you to these people. Ndatanga kufunga panyaya baba Titi. Okay. Guys, this is one of my best friends. Anonzi Vimbai. Hi. Ndinonzo vanhu vachiti maititi havana shamwari yavanogara nayo more than 5 years. Vimbai, we've been friends over 12. More than this is my friend. We're over 12 years. Mashamwari angu chaichaiwo eupenyu ka haasi social media. Social media ndo vanofunga kuti mashamwari angu. This one is my best friend of 12 years. Akaperekedza muchato wangu nababa Titi. And she knows my story. Saka ndo wandiri kuudza. Ndova anoziva nyaya dzangu dzese dzeupenyu. She doesn't do social media izvozvo. So she came today, boss. I don't pick a t-shirt yake, boss. Tomorrow we are launching my grocery shop. These are the people who celebrate every small thing that happens in my life. Her name is Vimbai. Yeah, Vanoda, unaita chesu ya? Real estate. Real estates. Vandautenga mastands in Zimba. She is the plug. Even on that Zimba Zekuroja, she is the plug. Yes. So she's been my friend for 12 years now. Yeah. Anoziva nyaya dzese ndakambodzingwa nababa Titi, then I went to stay at a house. Oh yeah, I remember. So today I'm just emotional. I'm thinking about all that. I don't know why. Nene pandasvika. You remember Thank you, and you look good, you look beautiful. Thank you. Ndakambonorara kumba kwa ndizvi. Yes. Ukazondiendesa kwamwainzi maipai. Mama, Belvedere. So today I was just telling them that we come from far. Yeah. And mukandiona ndichitenda Mwari nezvese. It's not like I'm showing off that we came from far. So this is my friend. Life. Tadaita makuwa. Mama itu. Uyamumtsvagire ma-t-shirt ekushop isize yake. So unonzwa vanhu vachiti amaititi havana mashamwari. All my friends angu akazouya pa social media. Ndezve social media. My real friends chaiwo. They are not on social media. Vanhu vakanyarara. They don't do drama. So even on this my wedding, aripo futakaperekedza wababa Titi aripo. Mazuva ndaitwa rafu nababa Titi ndaitiza ndoenda kumba kwake iyoyo. Ndainogara naye. Saka tomorrow we have that launch my grocery store. So they're going to celebrate with me because they are my friends. Saka I was a t-shirt yake because we are wearing t-shirts and jeans of my grocery store. So let me just round off. Vonzai wasu kuti ma-t-shirts eku grocery eku store ari kupi. Ane paamarongedza atsvage yaari kuda kala. Ini ndikupfeka blue. That blue is nice. That sky blue. Oh, nice. Munhu achakagadzirisa akanditira makala akadhakwa, but that one is actually nice. Yeah, beautiful. Ukatsvagirwa medium or large blue. Blue futande. So ndo kangu namusmoka kangu ndo kangu ikaka ndatoisa yangu paside ndatoti ainwe. So these are my real friends, my proper friends. Chaiwo kuti chero weather pakaitika mabororo aya akaita sei vanongouya, havadi zvema-social media, havadi zvekupostwa, but they've been there for the longest time. And they know my downs and my ups. They know pandinopenga nepane. They know my story, you know. So
ndozvandanangoti nditaure makusena naye kuti you know sometimes when God does good things upon your life you have every right to celebrate, you have every right to be happy. Don't allow people to tell you what to do nekukomborerwa kwawaitwa naMwari. Fara nekuti panguva yawaishoropodzwa you know, papublic, even kana yangu yekutenda Mwari tenda futi papublic ipapo. Hanzi tone ma-t-shirts maititi ma-t-shirts ndevanhu vari kuenda nenokadoma ko munomadii ma-t-shirts ndegrocery store yangu yekukadoma yatiri kunovhura mangwana, saka they are going to celebrate with me. Saka vaya kuzotora ma-t-shirts achona kuti mangwana tinenge takaenda. If you want to come and celebrate with us munongoti textira pa umirira kwanoyofamba nema-t-shirt mumota ende wazo ukwenda basa anosvika nemanje aenda paavondel toenda basa izvozvo handiti. Saka I love you guys. And then also imwe nyaya yandachida kutaura inyaya yemarounds edu ari kutanga musi wa Imbai, would you like me to give people your number? Estate and what? Yeah, it's fine. Okay. Yeah, all right. Regai ndikuisirei phone number yake. It's inandize nemusoro 0713 kunoda dzimba dzekuroja 0713 394 482. Number dzavimbai strictly for business. Anoita zvedzimba mastenzi zvanoda kuroja vari kuda kutenga dzimba and everything. Then another issue yananda kutaura inyaya yemarounds edu ari kutanga musi wa 1 June. Saka naida kungoti ndingokuexplainirai kuti akuda kutozara and ndataura kuti 1 June kuti zvanhu vanozoda kuuya vaitaura kuti hanzi ndokumbirawo kuti mundichengetere ndichauya muna July August tati 1 June ndo paari kucontinue marounds edu. Saka kana uchida kupinda you bring your ID, your proof of residence nemari yacho. Rema 1000 rakutozara handiti rane vanhu 9 ringoda 2 kuti rizare, which means unouya ne1000 yako neID yako neproof of residence yako tobva takuisa mugrupu rema 1000 ndepamwedzi pega magroups aya every month tinotangira pa$100, $300, $500 ne$1,000 zvekuzouya kuti hanzi tivhurei 50 hatina. Thank you for the stars guys, vari kuisa mastars, I appreciate you. Yemarounds tati every month. Hanzi nauyu hamuna kuona email yangu here. Sorry, I hardly check my emails, but message yawaitsa kuemail unogona kungoisa kuwhatsapp kwangu, kuphone number kwangu, hazvina problem. Ndinokupindura because I hardly read my message kufacebook. I hardly read my message email ndinotoverengerwa. So kana risati yasvika kufoni kwangu it means handina kuiona, saka iise kufoni kwangu. Rema 100 richiripo, munouya kumba kwangu ndiko kwamunoira nemari, tokupai risiti inoratidza kuti mabhadhara round muchimirira 1 June kuti atange. Rema $100 riripo, rema 300 riripo, rema 500 riripo, rema 1000 riripo. Ese wayo akutoda kuzara uya ari kunditi chekai, rega ndibva ndakuchekerai mubva maziva kuti kwasara vanhu vangani vanodiwa. Zvivanhu vanouya vachindibvunza mibvunzo yakawanda, handizvifarire because ndinenge ndatotsanangura. Ndataura kuti marounds aya anotambwa in everywhere, America, UK, South Africa, kwese. Zvekuzoti hanzi ye kana ndiri kuSouth Africa ndotamba sei, ini nangu vanhu vava vanondibhowa because ndinenge ndatozvitaura kudhara kuti from wherever mari inosendwa, mukuru, world remit, paisa, zvese izvozvozvo handitika. So pane iri rema $100 handitika. Okay.
pane iri rema$100 riri kupera month end irori munojoina. Riri kuda vanhu I think 6 kuti rikwana. Nhauyi kushopu hamudi vashandi here? Takatoita mainterviews kwatone vashandi kudhara. Kushopu kwatone vashandi kudhara. Inga takasoisa mainterview tikadeidzira 1 kudhara. Manga muripi? Then rema$300 ndiko kuverengerai kuti kwasara kunenge kwakuda vanhu vangani kuti vazare. Zvekuti 1000 imari kumarands handizivi, sinoita zvemaUS. Munenge makutozviitira find out on zvekuti marounds hatitambire marands, tinotambira maUS dollars chete. Hatitomboite zvemarands, tinotambira maUS. Saka kana uchiita zvemarands unobhena handiti marands ako, then wabhena ozouya nawo ari maUS. Varume, yes, tinovada varume. Varume tinovada. Handiti takutamba mazano, takutamba both varume nevakadzi. Saka whether uri murume so long uri honest usiri mbavha, tinongokuda unouya wojoina nemari yako. Mari yako kumberi nechitupa neaddress. Handiti maibata. Saka ndapedza guys, regai nimboita zveshamwari dzangu dzauya dziri kuda maT-shirt. Mangwana kana uchida kuti tiende kukadoma, you just come kumba kwangu early in the morning. Tobva tangonanga. Hanzi grocery supplier munaye here? Yes, tinaye, thank you. Hanzi kumba kwenyu ndekupi? Ini ndinogara kuMarlborough, ndokwandogara. Kana uchida kuziva kumba kwangu unondisira WhatsApp, ndinokupa address yekumba kwangu. Ubva wauya kana uda kuti tiende kunocelebrate. Tinotamba magitare. Kunenge kuna baba Harare, kuda kwashichinjiva arimo mugroup. Mukomana, thank you kuda. Mumwe wedu uyu ari mugroup redu, murume yeye. Anenge akuita zvekuchengeta nguruve, atobooster business rake iye kuda yeyu. Atone mari zvekudaro. Hanzi zvitupa tinotumira sei? Munotumira paWhatsApp. Chitupa chako chinongotumirwa paWhatsApp kana kuchisikana uchitumira. Chitupa chinosvika, hapana kwachisingasvike. Handiti marounds munenge muri 11, which means 11 months. Mushikandirana every individual anowana mari every month end. Namba yangu ineti 0773633381. Ndiyo namba yangu iyoyo. Unogona kuisa WhatsApp, unogona kuifona direct. So mangwana kuna baba Harare GT Boys ku Growth Point kumamisha. Ndakangobatana nehanzvadzi yangu akangoti sisi ngatiitei. Saka it's me and my brother, mwana wamai vangu, tinenge tichivhura iroro grocery store iroro. Saka kunenge kusingadani vanonzwa kumamisha pano pasuku. Takati kuHarare magrocery stores akawandirwa. Saka kuti titange muHarare, magrocery stores aperi. Pamwe richazoya haro muHarare, but takambotango kuchakare uko kumamisha kuGrowth Point uko, kwekuti vanhu vanenge vachirova jive pano nekwamutoko uko, dust richisimuka ikoko, nekuti nzvimbo iyoyo kwakusina magrocery store akanyanya. Saka tikati rega titangire ikoko kuchakare. Saka if you want to go with me, you come early in the morning. Tobva tangopinda mukombi, tobva tananga kumakorokoza. Yes, kwakazara makorokoza, akazara. Ndo kune ngoda yese, vanenge vane shena pano nekwamutoko kuchinakidza zvekuti baba pandakaneta. I was there yesterday nandaenda unoona kuti mafinishing touches, because it's not that big, it's just something to kickstart. Saka I'm tired because ndasvikawo manheru, ndakasvika late. I was there yesterday, that's why I'm still in bed, I'm just resting. Ndakazorora kumakorokoza, ndari ti makorokoza ikoko akazara. Saka makorokoza yese, kana uri kuchakare, kukadoma, uyai tifare kugrocery kwamai Titi. Tinenge takafaneshena tichitamba, ende those people are lovely people. Change tichikupai doro muchida kwamboko. Hanzi naTana Jacobs kana chida kuisawo snooker, tinayo snooker, takatoisa Tana. Snooker yako wakatononoka, we bought snooker itoriko.
iri tiri nezuro taitotamba snuka iyoyoyo nezuro iriko snuka. So thank you so much, wakanonoka. Snuka takatotenga iriko, hanzi kumondoro mune shopu here. Aiwa, hatisi kumondoro, hatina shopu, tingori neikoko kukadoma kwatataura ikoko uko. So guys, I love you. God bless you. Tinotamba some other time. Kana ndakanyarara doesn't mean anything. I'm just trying to have my me time. Wawa unenge uripo wemahara. And also, I have got news to tell you. Imba yangu ichingopera. I think ndichikubva ndavhara my Facebook. I think takatandadzana tikava nenguva yakanaka zvekuti tiri pamwe chete teta kudo kuzorora. Saka as soon as imba yangu ichingopera tobva tavhara Facebook, Instagram, YouTube zvese kuti mumbondisuwawoka. Saka ikona zvimba yangu yakavarira kuenda kurufu. Saka imba yangu ichipera, then I'm quitting zvangu. It has been a whole nice, how many years now together, and I got to know you personally. We shared a lot. I taught you stuff. You saw me when I was down. You saw me pandaichema ndichitambudzika. You saw me zvese zvakaitika kwandiri, and now you know me. So when I finish building my home and everything else, I'm definitely going to get away from Facebook. I've learned a lot pa Facebook apa. Tikasangana nevanhu, tikasanganawo nemabasa, tikaitawo zvimari, tikadini. aiwa ndoda kukutendai mese panguva iyo yatikava tese. Ndenda kuda kuitawo zvemhuri yangu. I need to pay attention to my family, to my kids, and also, to remove my stress, pressure idzodzi. Ndenda kuda kuconcentrate vana, ndenda kuretire. Ndenda kuretire, ndenda kuretire. Ndenda kuda kuitawo zvemhuri yangu, vana nevana vangu vachauyawo, ana junior vanenge vakuuyawo and stuff. So ndenda kuda kuti pay attention to my family more than zvemadrama izvi. Anditika ndimbosiirawo vamwe mumbowo nenguva yakanaka. Facebook can be very toxic, and also Facebook can build and it can also destroy. Inini, I have become strong because of Facebook. Become one of the strongest people ever. But kune nguva yaunozoti unosvika pachikamu chekuti aiwa guys, ndakuda kusvika pachikamu chekuzorora. Saka imba yedu iko nezviyapa yapa roofing, and ikapera manje chaita celebration yemba yedu, then tobva taita farewell. Anditika tobva taita farewell. Yeah. Mumbozorora, mumbowanawo manew content creators, mumbowanawo manew celebrity, mumbowanawo vanenge vachirira. Anditika Facebook can also make you rich. I don't want to lie. I've made money on Facebook, and I appreciate everybody who contributed and who still contributed. I love you so much, guys. Anditi munombosarawo nemagogodera. Kune mahero kai paFacebook, nevaridzi Facebook. Isusu takangouya kuzodzidza nekuzobhenefita nekuenda. Saka kana tapedza kuvaka, aiwa tichabva manje thingi kupera kwegore iko nezvaatichiri tese. We are still together kusvikawo December. I think munenge muchiri kundiona ndichimiramira. Anditi
munenge muchindonochimira kusvikawo gore rapera. Tinenge tiri tese because imba ichiri basa zvayo kuvakwa, but kusvikawo kunana December ikoko tinenge takuita call it quits. Handiti saka ndinoda kusiraiwo mamemories ekuti taive tina maititi vakanetsa, amaititi vakambodanana nanhingi vakazodai, amaititi vakadanana nanhingi vakazoitwa rafu, amaititi mailese munenge muno history yekudza vazukuru venyu. Munenge mane history yekudza vazukuru venyu. Facebook yakambonetsa time yana amaititi vakanetsa mwazi vakambodanana nemwana mudiki so vakazororwa vakazochata. Mujati wacho wangu wakapenga ukarwadza vanhu, you know all that. Lese munenge mune zvekutaura. But above all, amaititi taught you something. Amaititi taught you to stand for yourself. Amaititi taught you to be strong. Amaititi taught you to stand for what you believe in. Amaititi taught you that against all odds, what you want you can get. Amaititi taught you never to give up. Amaititi taught you never to go by the people's book, but by God's book and by your will. Amaititi taught you a lot of things. Amaititi taught you not to be shy about your status. She taught you to embrace yourself nezvauri. She taught you that after so many heartbreaks, you can still get married. After so many bad things, you can still get good things, you know? All those lessons I taught you. I'm sure you can write so many good things about me when I'm gone. Even if there are bad things, zvimwe amaititi vaipenga vakadenwa. Aipenga mukadzi aijika maracha. But at the end of the day, would come back again, would be smiling and laughing with you like nothing happened. She was that strong. Amaititi vaigona kuchema mangwana otomuka vakuseka. Amaititi vanga vasinganzwisisike. You know, all that. Amaititi taught us to be empowered. Amaititi used to sing. And at that time, I think in that war, at another stage, because I believe God is calling me for a purpose to serve him, and I want to concentrate on that. I want to focus on serving God, and I think I want to serve God and God only. You know, I want to start focusing. I've got a certain calling that I want to answer to, and that calling can only come when this number disturbances, some spiritual calling that is happening to me. And handisi kuda kuti ivhiringwe nezvimwe zvinhu. You know, now I want to answer God's calling. You know, I'm not quitting. I said I just want to live and start focusing on something. I'm telling you what I've got a calling, and I think I need to focus more on that. Yes, I'm still into comedy. And then I'll still be doing comedy. Now the number ya pa Facebook kuzoita competition with anybody. Ndakauya pa Facebook kutozobenefita, ende zvandakabenefita ndakatobenefita ndakatozviwana. Ndakauya pa Facebook ndichiti pamwe ndingaone chekubata, ndakatochiwana chekubata. So what else do I want? Handina kuuya ndichiti nda kukombita kukunda nhingi, handina kuuya ndichiti ndoda kuzviita muridzi wemakambani, handida kuuya ndichiti ndoda kuti better than anybody. Ndakauya ndichida kugaina nekubenefita something, and I really benefited, you know. Onai ndakabenefita iko nezvendane dzimba. Kodai ndisina kuya pa Facebook ndaizoitawo here imba? No. Kone zvihonda nemota dai ndisina kuya pa Facebook ndinadzo here? No. You know, saka Facebook yakandipa zvakawanda. I owe Facebook. Yakandiita kuti ndive zvandiri nhasi. I've made friends, also I made enemies. But my enemies are not basa because vanhu vaitodawo competition, you know, to be trying to, but we were not there
to try to surpass anybody. We were there kuti titoo upenyu ndaimhaisana neupenyu hwangu, you understand. So now I think whatever that I wanted, I have it now. There's no need. And this pamakwikwi ndandisina kuya kuti ndaunoacta action movie ndandakatongowira kuzongwavha. So yeah, maybe I'll convert, or I'll change this page then into zvandinenge ndakuita, or business, or something else. Yeah. So I love you guys. God bless you for me. Tinenge ndichiri kutongouya andiri, ndinenge ndichiri ngouya, handina kuti ndakuenda izvezvi. Handina kuti ndakuenda izvo, tichiri tese izvezvizvi. Tichiri tese, you know, tichiri tese. I'm trying to just change some ways. Zvimwe zvinhu zvinokanga zviringwa nevanhu, unoluziswa focus, because Satani anogara mumunhu ka. Saka ukaramba uchizviteedza unopedzisira wangoona kuti zvinokuvhiringidza. Saka we learn, we grow, you know. Saka ndakuenda ini rega ndimboona shamwari yangu iyi. Yeah, so we are at the Matipa BP. Aiwa, atida kupa BP. Guys, tiri munaniko. Pamwe ndenangu yachingota zvemari izvi, because zvemaraundi zvinenge zvichiri kuenderera mberi, ndozvandienda kungoita. Andira zvemaraundi tine zvipo zvatakasira, vamwe takavapa 2, tikusiya takavapawo 2, vane 2 because of isusu. Vamwe vanhu vakutotrenda because of isusu. Mukando unenge uchingoendera mberi, techingoitira zvemukando izvo zvizvi. Handiti tiita kuita zvebasa izvi, zvimwe zvezvinhu zviranesesari tosirova. Pana mwana asina direction nelife ka, vanongofunga kuti kuuya kuzotuka vanhu nekuita makuhwa idirection. Life ine direction. Unoita upenyu hwangu everyday uchituka munhu ka, mumba musina kana chekubata, you know. Saka vamwe vanhu vanoda kuvhurwa njere kuti unoti wangu ukangouya iko zvinezvi uchingosura shandisa mukana wesocial media kuti ubenefite mari, uite something neupenyu hwako, kwete kushandisa mukana wesocial media kuti ramaititi kuti muri kunzwa zvanzi vakarambwa, muri kunzwa zvanzi mota yakatorwa, muri kunzwa zvanzi chiti. Hazvibatsire, because the moment yauri kupedza uchiuya uzoti maititi vapindira nechakati, kweiwe upenyu hwako huri papi, you know. Saka mwana anopedza nguva pazvinhu zvisiri necessary. Isusu vamwe tine titodai so, but hatisi kureketsa kuenderera mberi neupenyu. Handiwaona. Saka ukaona une Facebook page, rishandise zvinhu zvine musoro. Ukaona une Facebook page, rishandise kuruka mari. Isusu vamwe takarishandisa rakati benefit. I don't regret opening maitsdiaries. I don't regret this brand, because this brand raita kuti ndiyoshandiri zuva ranhasi, and I'm thankful. Zvino vamwe venyu mabrand enyu ayakutizoti ari kuenda nekupi, muchingori nehurombe nanhasi, muchingopopota mazobudei. Unopinda moto, at least buda moto une something. Ana so amenoyari kuti hanzi I am now crying. Handinamboti I'm leaving Facebook now. Ndati kudana December, tiri munaniko, May, June, July, August, September, October, November, December. You still have 7 months with me. You still have 7 good months with me. 7. Saka menoti muri kuchemei. You still have 7 months. Muneni kudai. Tichitosi. You still have 7 good months with me. Saka tichiri tese kuzoona 7 months zokwana. Ndati ndimbokupaika content.
hanzi nauyu muri kupedza December pane pachipero mapemits edu kuno kuSouth Africa mukuenderera mapemits. Hanzi neuyu amaititi makaenderwa kukoti naOlinda ndosaka makanyarara. Mugona tiri kutaura zvinhu zvakakosha, muri kuuya kutaura nhau dzaOlinda panapa. Koti haina kana chayakamboita. Olinda akataura peace order. Koti yakangorula kuti iwewe maititi usataure Olinda, iwewe Olinda usataure maititi, iwewe maititi usatextire Olinda, iwewe Olinda usatextire maititi, iwewe maititi usatuke Olinda, iwewe Olinda usatuke maititi. Saka hapana kana akaomeserwa. Mutemo wakangoti do not insult, text, whatever each other. Zvokuti iye mukatomuona achinditaura anenge achitopara mhosva. Inini mukatoona ndichimutuka ndinenge ndichitopara mhosva. Saka hapana chitombonzi ndosaka manyarara. Naona because hapana chakandinyaradza kutaura ndinotaura, tinongoteera zvakataurwa nemacourts kuti iye akandituka ina handisi kumutukawo. Simple. Asi iye akandituka kana ndichingoda ndinongomupindurazve. Maona. But koti yakataura kuti munhu nemunhu ngagare boundary kwake. Handiti hapana kana chinoshamisa chemakotsi. Makotsi akasikirwa vanhu hazvishamise, plus haisiro nyaya yati kutaura vanongova nenegativity hativadi. Handisi mumudzi yezvinhu zviri negative. Handiti zvinhu zvisina basa hatizvidezvi. Mazano handichada zvekutaura masteva, ndinopa vanhu mbiri vasina basa. Kuna vanhu vasina basa vatakapa mbiri, kuna vanhu vasina basa vane mbiri nokuda kwedu ikozvinezvi vasitorina kana basa, you know. Kune vanhu vasitorina kana basa vatakapa mbiri, ndivo vava vekuti munouya muchingoti ningi pandinongomutaura munhu autoita mbiri. Kuna vanhu vasina kana dhiri vatakapa mbiri. Handimaona. Ende ndinotoregreta kuti vamwe vanhu takavapa mbiri nezvinhu zvisina basa, but kuti ubvunze kuti vanoita nezvei chaizvo chaizvo hapana. Maona. Saka handichada, ndosaka muchaona ndichinyarara. Zvokupa vanhu mbiri I've given, I don't want anymore. I just want to keep myself to myself. Zita iri kuumba zita is not easy. To have a name it's not easy. Ndosaka muchaona mumwe they have to insult me kuti aite mbiri. Saka it's not easy having a name, having a big brand like this one, maitsdiaries. So everybody will see achizokombita nokuti munhu asada kungonzi akurira. Ningi ndiye ari kurira zvaizvezvi, ningi ndiye ari kurira. Ende kurira kwake kunotoita kuti arire because ataura kuti maititi, you know. So let's mukaona ndauya panapa, leave tumazita twevanhu vasina basa kunze uko. Uyai titaure zvatiri kutaura panapa. Ndine zvakawanda zvandogona kutaura nemi, zvemba yangu, zvevana vangu, zvemurume, zvemari, zvevamwe vanhu vesava. Let's learn, you know, like Cat Family. Honestly, let's learn. I love you so much, my fans, but let's learn that when I come here, don't tell me zvinenge zvichiitika out there. Those people havana basa. Mukavaona vari ikoko vachiita zvavanoita, siyai vaite izvozvo. You understand? Leave them. Havana basa. Because you come here, you want to confuse me and, you know, andishfariri. I don't want, these people are not necessary, they are not important. I've got so many things to tell you. I've got so many things to let you know. Ndouya ndikataura business rangu, ndikataura zvekashopu kangu, zvekamota kangu, zvese zvotota. Nyaya dzedu hadziperi seCat Family. Dzevanhu havasiyai. Vakaona vachitaura endai ikoko munovataka ikoko mugumira ikoko. Kana mauya panapa, Cat Mother, what's going on? Tikuita sei? And also now, ndoda kuita part yeCat Family. I want to buy a whole cow so that Cat Family tuye tigochi. So I want dates because nditoziva kuti Cat Family is everywhere. Ndoda date rekuti we plan and then we have a big part and as Cat Family dautenga mombe mukangotaura kuti Cat Family ngatiite party musi wakati. I just want to have a big party to celebrate us, celebrate you. Ndo zvatoda kuronga iko zvinezvi. So toda kugadzira ma-t-shirts edu akanzi Cat Family.
tagara tinawo but toda kuita akawanda. Then matisheti wayo every cat member anopfeka tisheti yo nejini. So munotiudza kuti when should we do toita once big party redu before December. At the same time I'll be saying maybe farewell to you in advance. At the same time tingoone nguva yatiri tese anditika. So cat family, let's plan that. Toudzana kuti date redu rezi big party redu toita big party rinenge zizi rinonzi chii mazipata aya rakakura pano nekwamutoko uko tobhuka toritira kupi because cat family takawanda ka we are many. So totoda kana toti chiko ku Alex Sports Club kuya toisa stage zvinongoitwa mashows big shows iwaya tonyatsoita stage celebrating cat family. Totenga mombe yedu, toti brai yedu, toti tochaga musicians yedu, tovata tasipakwa tochaga musicians yedu. Inenge tinzi cat family party chat. Vanobva ku UK vobva, vanobva ku America vobva, vanobva wherever. Inenge tingonzi cat family party yedu. Jeans and t-shirts. Totenga mombe 1 or 2. Yes, dear. Oh, okay. Wadzoka nema t-shirts. Ipavimba t-shirt yaanokwana. Ndamupa. Wamba mari yangu yaita. Nikupaisa ndenda pati varamba. Oh, vadi kuti vandifonere. Varamba stu. Okay. Ipavimba ya try t-shirts andirakidze ndo yanga. Okay. Saka ngatironge cat family. If you're a cat family, let me know. Hanzi vari kure mutunoona kuti matishedza iyo part munhu wese anenge ari paground. Hatisi kuda yekunze munhu wese, hatidi zvokuti uri kure, toda kuti unotoflyira izvozvo. You will fly in for that part. Ipati ye-cat family. Hatisi kuti hanzi ko vari kunze vanowana sei matisheti. Tikuda paground. You know? Unenge uri momo because I want to appreciate you. Saka nda kukutengerai mombe. You know, just to appreciate you. Because vamwe venyu you became my family, my blood. Dzimwe hondo dzenyu dzamunoita so munoita unge makutoda kutopinga muchirwira maititi. You know. Saka ndoda kukutengerai inini courtesy of me. Ndotenga mombe. Togocha mombe nemasalads. You know. Vanhu vodya ndakutengerai mombe, vanhu tospakwa musiyo all night, you know. All night pachirohwa magitari sandi zvokwete zvishoma pane pachifiwa. Toda vanhu vese anenge akaita touch ground. Ipati yemhuri. Strictly cat family. Mazvona. Saka tida kutofanira kutsvaga ground hombe ratinoita. Then t-shirts ndo vachasonesa. T-shirts I think chiti $10 pamunhu. Handiti $10 wowana t-shirt yako. Tenga kana une vana nedzevana $10 t-shirt 1. Then mombe ndogona kutenga mombe kana kuti 2 or 3 kana tazowandisa. Because vamwe vanotadza nekuti vari kunze, but kana tazowandisa zvekutoti yowe vanhu vawanda kana kuti vanhu vaita kana kuti 1000 totenga kana kuti mombe 3. But t-shirt unenge uchitenga t-shirt yako inenge iri $10 per person per head. Handiti yo inyoronzi cat family. Handiti handi mazvona $10 tonyora cat family. Opiwa t-shirt yako, opfeka nemajinzi ako nemasneaker ouya. Saka ngatirongei either December, ndikuona mwari kuti December, mwari kuti July kunenge kuri kuchitonhora. Nhai July inoita cat family. July inoita here. July vamwe vanhu havagoni kuita fly. Toda vanhu vari kumaholiday. Akwana? Ndakwana mami, ndakuenda ndamirwa nemakenzi. Wakwenda? Sasi anopedza live. Afinopa live. Bye bye sasi. Saka mami mukuya mangwana pana
We're in half 7. Half See, 7. George? Maonini from Tari. Oh. Amakati murukuda. Oh, Portia. Eh. Oh, ndio Portia yacho. Eh. Oh, thank you Kasi so kasha much. madaisa tsiema chokwadi na wasi. Thank you very much. Katutoka seka baba. Saka mangwana come at half 7. Half 7. Yeah. Half 7 jeans, sneakers, t-shirts. Ndoda ku Rowa makeup. Yeah. But ya waiswa naninga urugo. Nega wasatondivhunza rikanda Juma. Takanaka vimba. Na Juma cha. Aiwa ndodatsiema chokwadi. Mangwana asima funny. Tinenge takaenda kumakorokoza. Tinenge tichinotambira makorokoza mangwana. December, vamwe vese vari kuti December. Everyone is saying December. Saka December handiti. July is too early. Anzi na Veronica, 1,000 people plus $10 yetisheti mombe dzazvitenga dzega. Andopa unongorakidza kuti usakwana plus ndobva zvangooneka kuti hauzi Cat Family. Iwo unofunga kuti t-sheti inonhongwera anti jira racho rinotengwa. Unongoona kuti hadzina kukwana munhu ari kutofunga kuti mari yetisheti ndo inotengeswa mombe. T-sheti yacho na jira rinonhongwa. Wakambondinzwa kuti ndotengesa machire ematisheti. Unongoona kuti hauna kukwana. Handiti matisheti ari kutosonwa nevamwe vanhu. You are crazy. Ndobva ndatokubhloka zvinongoratidza kuti hauzi Cat Family because Cat Family inongotenga iga matisheti. Iwo uri kutaura zina basa unongooneka kuti hauzi. Because dai wanga uri usiri kumbozvitaura izvozvo. Can you imagine this idiot? Imagine, uda kutopiwa t-shirt yacho mahara. Iyo ichisonwa ichitonosonwa kune imwe company. Imagine kusakwana kwemunhu. Akakwana here munhu. Apa vanhu vanosona ma-t-shirt acho ndio anenge achifanira kutotenga nekusona. Usati weudada kukwana chaiyo. Usati kukwana kwachona. Hanzi saka mombe dzine dzavitenga dzega because vanhu vatenga vega matisheti. Inongotoda zvemahara. Cat Family hatite zvemahara ungeoni. December. Yeah, saka December. So we'll come up with what do you call that one? A date. And July tinengopfeka majuzi hazo itaadze sure July Cat Family kune kuchitonhora. July kunotonhora. Let's do December. December when? 20 Christmas or before Christmas? Kaona munhu anokombera na $10 zvangooneka urombe unoonekwa ne$10 mesi. Urombe unoonekwa ne$10 mesi. And before here kana kuti after Christmas. Hanzi muite nemacap. Okay. Saka toti t-shirt necap, macap toti chi, macap tomaisa pamarina Cat Family. Discussion yemhuri. Macap toti mari pe cap. Before Christmas, because Christmas vanhu vanenge vane mhuri dzavo. Saka we'll look for a Saturday before Christmas. Anditka. We'll look for a Saturday before Christmas. Tova tabuka stadium mune kuti ipi. Tova tabuka stadium. Tova tabuka musicians wayo anda kubukwa in advance. Totova kuti muri kuuya kuzoimbira Cat Family. Tova tati mabrystons. Family yega inofanira kuya nebryston yayo. Muri kunzwa inenge iri family day I think. So zvatinoita good. T-shirt, cap, bryston. Munhu family yega uya nebryston yako zvisanetse. Tichingokanda nyama pamabryston yenyu tichingokanda nyama. Bryston necooler box. Maibata. Saka family yega t-shirt, cap, bryston cooler box. Nyama kungosvika tichikanda pabryston yenyu
kanda nyama pabri stand, kanda nyama pabri stand, kanda nyama pabri standing. So hanzi naTsitsi $15 t-shirt necap. Thank you Tsitsi. So $15 t-shirt 10, cap $5. Bo t-shirt 10, cap $5. So December, now be alert. So if you are willing to be part of this, garai matoya ku inbox makuto register your t-shirt and cap, and it kana muchoza takutoita mapreparations ezvinhu izvozvo. T-shirt and cap 15. So bride stand yako as a family, this is what you will bring. Tutora in advance, and it iwo nemhuri yako uchauya nebride stand nechako necooler box. Andika, it's a family fun day. Bride stand, chako, cooler box. Nyama tinongosvika kukandirai pabride stand penyu. Bride stand, chako, cooler box. Nemadrinks amunomwa kana muchida madrinks. Chaita kuti paite vamwe futi vanotengesa madrinks. But nyama ndichatenga ini, nyama ndichisira ini mombe ndotenga ini kana 3 kana 4. It depends kuti pauya vanhu vakawanda sei. Nyama ndotenga inini. But chiuyayo kane cooler box, chako, mupfeka t-shirt necape. Kana usina t-shirt necape, hausi cat family hatikudi. Anditi, kana usina t-shirt necape hatikudi kuchinhu chedu. Chinhu checat family ichi. Nema sneakers. Doro aiwa doro munozvitengera. Mucha good girl. Ne ice. Cooler box, bride stand, cape, t-shirt. And nemurume. Excuse me. Nemurume. Nemurume wako. Nevana vako. Entrance free. Kupinda free mahara. Chinhu ndechedu ichi. Hatisitomboda kana mwe munhu. Kana usina t-shirt yecat family haupinde. Hauzi wedu. Unenge uchidei pazvinhu zvedu. Kana usina t-shirt unenge uri cat, unenge uri chi, unenge uri family. Hatisi kuda izvozvo. Pamacolors ma-t-shirt tinongoisa ma-different colors. Kana uchida black, kana uchida white, kana uchida green, kana uchida pink, tinoitisa different colors. Anditi, different colors. And now you don't do, why you don't do per province? Per province kuti zvaita sei? Ndingafambe per province. Toda one muZimbabwe muHarare. MuHarare ndo mune yeseka. Iwo kana uri cat family yemashiwa unotravela kubva kumasvingo uchiuya kuHarare. Anditi, madrinks tichatsvaga vanotengesa, tichatotaura nevanotengesa madrinks kuti vagare vakatouya nawo. Different colors and different sizes. Auntie guys, we'll do caps nema bucket hats. Pana kuti hanzi bucket hats. Okay, kana uchida ma bucket hats. Tinoita futi chaita kuti paitwe futi ma bucket hats anenge akanyawanzi cat family. And it's why ni Harare. Zvese muHarare. Iwo kana uri cat family unobva kuChipinge uko wakananga kuHarare. Unobva kuAmerica uko wakananga kuHarare. Anditi zvapera. Kana uchibva kuGokwe uko ubva kuGokwe wakananga chi kuHarare. Vasina ma-t-shirt hatikudei kumhuri kwedu. Saka chinhu tatoronga chinhu. Tapedza. I think I've said enough. Okay. I love you guys. God bless you. Marounds anenge achiriko chimbomirai zvifewo zvamunoda kuramba muchingoda ngoti kokana ndanga ndichitamba. Ndoenda kupi zvangu nana kwandinoenda ini. Ndofira pano.
And did you get to take a picture with you for free? Of course. Of course. Kwandi ndinenge ndiriko. Marounds anda kujoina uye kuinbox kwangu. Anditya anda kujoina marounds uye kuinbox kwangu. Okay? Ndachitamba nemi tichiri tese guys. Tichiri tese vanhu vanobva vatoita stress nei. Ko munondidiko inga munoti handina basa wani. Munombosaroka nevane basa guys. Inga vanhu moti handina basa. Ndikabva kuti mumbosara muchinakidzwawo you know. Anna Sharon Masunda ine vana vangu tinouya. Uyai. Thank you for the stars. Thank you. Anna uyu musaenda America please. Indiri munhu wemuZimbabwe ini. Ndinoenda ndichidzoka. Makambona ndichifarira kugara kunze kwenyika here. Inga munozviziva vanhu kuti zvangu ndezvekuenda ndichidzoka. Dai ndaifarira kugara kunze kwenyika ndingadai ndichigara kana kuUK izvezvi. Handitombogoni. I feel like my home is in Zimbabwe. So if I travel, I will come back. Ndikaenda kuAmerica, ndodzoka. Ndikaenda kuUK, ndodzoka. Ndikaenda kuDubai, ndodzoka. Hanzi your iPhone is ringing. Vanhu vanenge vakufona vakutonetsa. Ndikaenda wherever, ndinofa. I love Zimbabwe. Zvekutodaro chaiko. Saka musafunga kuti kwangu kuti fewo kuti ndakunogara kuAmerica kuti Zimbabwe ndeyangu inoi. If all kusetla muupenyu hwangu ndoda kusetla muZimbabwe. Kumwe kwese uku kuvhakacha. Kuvhakacha chidzoka. Vhakacha chidzoka. Ndiani kwanondifonera naye. Anenge achifoneiko. Saka don't worry. Ndinoenda ndichidzoka handipa Zimbabwe handibve ndeyangu. I've made a name here. I'm established more here. Kuma European countries kunobhowa. Kuno kunotaura ndikatsvatwa izvezvi ndogona kurova mota yangu ndakananga kumba kwefriend yangu. KuAmerica unorova mota wakananga kumba kwani. America haito zvekunzi gogoika ndauya asikana kumakuhwa. Hakuna vanhu vanenge vachingoita zvemashifts. Shift after shift. Musatambe neAmerica imi kana UK. Ndiani waunotanzi ndikuya uzombotamba newe. Ndimirire ndikuya. Ndimirire. Uya pano animboona shamwari yangu yatodriver 2 minutes yatosvika panapa. Ndo life yemuZimbabwe. Zvino kuAmerica unofunga kuti unodriver uchienda kudanzi ndauya kuzombotamba. Vanhu mwari kushift yeusiku, mwakaneta ari kushift yemakuseni. Mumwe handizvigoni. Plus ndonoshanda basa rei kana ndiri kuAmerica ndichigara kana kuti handina basa randoshanda ini. Basa rangu riri munomu. Mari yangu iri muno muZimbabwe. Hanzi naVeronica wachada chako nemadrinks mondibatso ndisimuke. Mumwe anotengesa chako uyu arimo mucomment section. Life yekuchando iyi haina kumira zvakanaka. Handiikwanise. Ndida munomu mandajaira. Munomu ndikashaya hupfu ndoziva kwekunokumbira. kuAmerica ukashaya hupfu unokumbirani. Muno ukarwara vanhu vanouya. Izvezvi ndine Pauro apa. Unotoona vanhu vekumba kwedu vakuuya. Hanzi hausikunzwa zvakanaka. Zvino uko unopora unorwara ukapora wega usina kana kuti apa hama inenge murume achienda kushift kana yeusiku. Urara uchidzvova nekurwadziwa. Wakamumirira kuti asvike kuseni. Imikai. Ndeichoda kutoti iye abveko kwauye kuno kuzosetla. Ina ndidi zvekusetla abroad. Ndingatode zvekuvhakacha ndinoita shopping dzangu. Unombogara kana chimonth. Ndodzoka. Ndimazvona. Guys ndaneta. America haina kuchipa. Haina kuchipa. Izvezvi ndikakosora.
eneni ndajera kuitirwa ka unodedzani kuti uya undichairemba uya undidii ndosaka mutora vanhu vanogara kunzeu vaita kunge vanopenga muonete vamwe vanhu vanogara kunzeu mamwe maindividual ndoti dambudziko inomira zvakanaka kunzeu ndinozoitirwa nani asi noenda kuda nemhuri yese kani nakina maiti wanziko sasa ari kupi uyu sasa arapo sasa anenge achitoteerera nyaya dzangu ushu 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 uyu sasu anenge akateerera life mama they are greeting you mama sasi hadi pandiri ndo paari pandiri ndo pana sasi akakarapa panapa hanzi naCharity tipewo basa rematisheti nemakepi unotidzikisira here Charity otidzikisira ii boyfriend yasasi yatikatenga yamufunge ndikakutaura ijealous rina sasi imbwa yeyo takatoidzosera nezuro sasi anoiruma unoinzwa ichichema sasi just became so jealous. I've never seen such takaidzosera nezuro. It's so sad. Ndozvaanenge achida kudai achiema ndimukuna zvaari kuita iyai yamanje yanga yakuti kana yakuuya ikangoenda ipapa pakutsamwa kunoita sasi unozati sasi haukuri asi kubva pakauya imbwa iyi aita kuti achihukurira semuya ndakamudzosera nezuro ndikati anourayiwa kunembozati jerasi riri kumbwa nekumbwa chaiko sasi akanditira jerasi pambwa iyi zvokuti ndakashaya kana kuta zvofamba sei ndembozoti nekumbwa kune godo kudai sasi akati ndaakutorerwa amai bhozi uyaya ndandangogara ndakamusimudza kadikika pakaita basa pano ndakamudzosera nezuro ndikati inourayiwa sasi akakomita medha pano ichiruma ichidhaivhira ichiruma kuti sasi wakazotanga rini kuhukura ikati wau ichihukura ndikati sasi wakazotanga rini kuhukura mukona kupfava kwaakaita izvezvi onai kupfava kwaakaita kuchengera kuti mai vangu vaenda bhozi iyaya ndanda kuisimudza ndakuidii aka kamunhu chaikwa aka kamunhu chaiko kahuman being asi andakambona zvakadai iyezvi makuseni kanomuka kouya kojambira pambedha korara eno nokaona kakanyatsotsamirira kuti ndiri pano ndakati imbwa inourayiwa ufunge kunaka kwakaita semuya ndakachema zvekuti nezuro bhodzi mukomana anotitengesera imbwa idzi akauya zoitora ndisipo ndamuudza kuti I'm suffering sasi haasi kuda imbwa iyi inorumwa inodzingwa muchimbedha chavanorara inopushwa ukaisa maplate 2 sasi inokika imwe plate ndikati zvaitori munhu kukikira imwe imbwa plate kukikira uku kurasa chikafu cheimwe imbwa sasi iri muchiki kwete zvekutamba kukikira imbwa yemunhu kuti siya chikafu chikafu chako yonzwa imbwa ichichemera chikafu charaswa sakaoma vedu wedu we've had a bond now yekuti even kumuita get rid of havitomboite katooka mwana kangu handi muri kukaona izvezvi zvakakaita zvakaoma kane kakanyatsozororera kuita kunge kari kunzwa zvese kachiteerera ari very bully sasi wait mama wait can sasi sambona zvakadai
Sasi ibasa kwete mbijana. Sasi mira ndimbofona kana. Kagotwe kangu aka. Kagotwe kangu aka. Pamwe achasvotwa kana ndana baby sasi. Ndopa achadzikama. Sorry. The cork award. Iye zvikari kuvitaka baby kandoda kumuzvarira mwana ndokuti azive kuti haasiri iye mwana panapa. Ndozvati kuda kutoti tiite tikamuzvarira junior ka. Tikamuzvarira mwana ndopachaziva kuti haasiri iye mwana. Because atozviona kunge mwana muchechi. Anzi nauyu makorokoto enhumbu. Ndiani akakuudzai kuti ndine nhumbu? Akakuudzai kuti ndine nhumbu wacho ndiani? Akakuudza kuti ndine nhumbu ndiani uri kuti congratulations mwana ari mwana sasi. Mureri nhema uyu ndosvika ndiurayira mwana uyu. Namwari kudai. Ndosvika auraya mwana sasi. Sasi is just evil. I'm telling you. Sasi is evil chaiko chaiko. Ndosvika ndiurayira mwana. Asi vekutombotsiya because jerasi rinasi asika rakaoma. Yeah guys, tatandara zvedu. Pane vane mubvunzo here. Hanzi ndiketi father. Havasiriwo, that's a fake account yamakaona yaitaurwa zvenhumbu yayi. It's a fake account. Account yavo haina kutombodaro. That account yakataura zvenhumbu, it's a fake account. Okay? Anditi sasi. Mukona zvakaitira achita champidi gori. Kuzvita akacheche, una zvakaita akarara akaisa makumbo mudenga akabheura makumbo. Kambwaka. Yani. Matima itu. Munomudi. Muda mugezesa. Sasi. Mama. Sasi. Anzu ya ugesa. Kacharamba. Kada ugesa. Papa mama. Papa bubu. Oh. Uchakanzwa kakukura akada ugeze pa. Munyatsoka kwesha maitu. Maitu. Mukakweshe da kubuda nako munyatsokwesha kumakumbo kwakasviba netsvina uko. Robuda nako manje. That's a fake account. Yakanzi Tinashe. It's not his account. Saka atapedza ndakwenda guys. Sasi anogeza twice or thrice a week. It depends kuti aita tsvina. Problem ndeyekuti zvoni ndikavhura dhoo kanobuda akachirowa mbodza kachinotsika madhaka. Like iva vanhu kuti kakatosviba ndisaka kada kugezeswa. Saka tokageza ka3 per week. Tinogona kuskipa day zvedu. But it's a must. Akavaccinatwa inoto madhokta antoya chikabaya kambwa kemumba unonzwa munhu aitanzi kugara nembwa mumba. Akakambwa kemumba chaiko. Kambwa kemumba akazi kambwa kepanzi. Makamboona upi mbwa dzakadai dzigara panzi. It's an in-house dog. Ndo zvakatori. Nekemumba. Magumbeza asvibe kanogara kakachena. Inotorora pama white sheets ka. I'm a white person.
So my bed, everything is white and grey. Saka ndinogara nditori munhu all white. I love white. Even mumba mangu ndeme white. Imba yangu chaiyo ndeye white. Kana iyo iri kuvakwa iri uchapendwa white. So everything is white. Okay. Hanzi hamamire mumba here. Sometimes mukamunonokera kana achida kuita poop ano scratch a door. Ano scratch a door kuti ndibuditse ida kuita poop, or then anoitira panze. But mukamunonokera munozongona aita. But kana achida kuita anoto scratch a door kana kumona ane masigns aanoita anoratidza kuti ndikuda kuita. But mukamunonokera munotoona awetera zvake pasi. You know. Napedza. So I'm going back to sleep. Today is my sleeping day. Azimura, do you use Porsche M? I don't use Porsche M, but pane mwe munhu akanditi hanzi pane kamafuta kanonzi Porsche M. Atouya nako nhasi achida kuti ndikaona hanzi kakapenga. But I've never used it, but I want to use it. Indakakudzai kuti ndinoisa Gentle Magic ndozozora zvimwe. Because skin yangu inomboita zvima. But these days my skin is clear. I'm going to just a few to my max, but it's very clear. Porsche M ndakatongoinzwawo nembiri yayo nemwe munhu. House dogs are trained, yes. JV Friday. Mazaro ndiri kumbojaivhera mazaro ndine usimbe husingamboiti. Even zvokuita I am too busy. Ndine usimbe. I don't even have strength. Saka ndakachila zvangu. Ndinombochilawo chila zvangu. Ndinombochila. Zvinobvumidzwa kamunhu umbochila. Kunyarara zviri kuti pane something wrong. Ndechidambochilawo. Chidambofambisawo business because after Facebook tine zvekuita. There is life after Facebook. Saka ngoda ngoita system yongouya paFacebook chingoita noisy anewo mazitama ayo. Tine usimbe guys. Chisarai, bye bye. Tosangana kuinbox kwangu. We'll chat later. I love you. Bye.